ili ndo kupinda mdale mangu pano. Rosie! Mira para loco, sorry. Rosie ndia pinda. Rosie! Ona baba choferani padudze na ine apa. Pusha mkono. Ndikudaidziwa Rosie panapa, Rosie. Asi Rosie wacho alipi hapa? Handisumuona hapa, asikupinda panapa. Kumutuyo. Chabunza mpale wangu pana. Kana daudi nimepeleka juili ya zinolambia na. Dimulize basi mimi. Nomtekenya alamba nini? Kana abuma. Kana alamba. Makwane. Rosie zina lako rudaidziwa mdale kuno kwafinisha mwali yako ulipo ile uya kuno. Rosie arutaulwa kuno huko. Ndada kuti ndigadzike mwana apa. Kabvi Rosie ndiye ngawi. Uya hapa tuze hapa Rosie. Uya hapa. Hakufungwa nimauda kudita sinye. Rosie, hapana kana mosha. Midzimu yako yanga iri kunyunyuta. Wanzwa Rosie. Saka yanyunyuta yabva pinda kune uyu mpale uyu. Kuti Rosie uri chema kuti nguwa yaita senyi yapera. Ndabuda kutali. Saka Rosie ndiye abva pinzwa dare rake kuno. Apa pagara wamwe wazvona. Ndikuda kuridza kuti nditi aiwa pane wamwe wamudare zvikanza ndisikuda kutaura dare ra Rosie. Saka ndoita senyi. Ndodini.
Usati about rozi kwa vivarumba. Waita changwaria uyu. Kapesa da kukupa kuonga na kwa nayo. Munomda. No tekenya. Ha? Imi na uye mdzimu iri kutekaira iri kushupa mukati memusha. Pane nhau yemudzimu iri kutekaira kunetsa mukati memusha. Inini chandinoda kana tauya padare pana babasi pekuitira namajunjuba. Tida kufamba. Nguva yaita sei? Yaenda. Nguva yatiterera kwetinoenda. Pane nhau yemudzimu iri kunetsa mukati memusha wedu. Asi kugara kwamaita mukati mematare aya. Kugara kwamaita mukati mematare aya. Ndida kuzama kuti ndibatanidze rudzi rwenyu kuti ruite chinhu chimwe chete. Ruri kuita madambu. Waita madambu mune kunongedzana nekupumhana nekurasirirana kwamuri kuita. Koita vamwe vari kuramba nyaya dzavanoziva dziri pachena rozi. Munhu ari kutoramba kuti handizviziva. Zvikanzi ngazvibudire kumba kwangu. Hanzi sei zvabudira kumba kwanhingi ngazviuye kumba kwangu. Ini ndombobvunzawo kuti kana tikayasadza nguva imwe chete tinoenda kutoilet nguva imwe. Munotuma munhu kuti vechienda kutoilet here wayasadza. Sei mimi muri kutongera mudzimu kuti ngausabude ukuba unofanira kuuya kumba kwedu. Uda mhinduro. Mudzimu hautongerwiba. Mazwa. Musharukwa. Uri kunditeerera. Mudzimu hauiti sei? Sei muri kugadzira gakawa nemupanda mukati memusha imi muine nyaya dziri pachena dzinozirikana kumachechi wanodziziva, kuhemeni wanodziziva, mubhuku wanodziziva. Moramba zvinhu zvino zviri pamhene fanika huma. Chamuruda ndechekuti wana wapere. Wana wapera wari kuti ngatifambe hamudi. Wana warorwa, wana wadiki warusiwa nevarume makorokoto. Nasi wana kuda kubvunza. Wana baba hoye, zvatiri kudzokera paomba tidini zvikanzi muri mahure. Kuhure wazotangira kuwana awa. Ko imimi zvamaibvura kuhure ichiri nguva yenjofera nesiki chaizvo zvimusinonziwo mahure ba. Awabva hura zvakadini wautombopinda mudzimba dzacho wachidzoka wachida kupinda wachidzoka. Amusi kuona here mega nai musharukwa. Nai musharukwa. Zvino tochiti wana wari kutambura so tobva tati musha wakagara zvakanaka. Tokuridzirai mururu kuti aiwa musha wenyu uri right. Apa titi muroiwa nasabhuku. Titi vanhu vemuvillage ndiwo vari kudzosa vana venyu kuvarume. Ndizomuda kuti titaure pano. Rozi. Ndizoda kuti ndiudzane panapa. Kuti ndisabhuku ni mambo ari kudzosa vana kuvarume. Aiwazve. Zvino chibage chinomera pachajarwa. Chiwi chinotera rudzi rwaita chiwi. Ana baba ako aya anozviziya. Nyaya iri kunetsa vana inozikanwa. Yakambogarirwe pasi tete rozi kada kuripwa nyaya iyi. Uya akati handidiba newangu mwana, handidiba newangu mwana, handidiba. Wakatanga kuita utsotsi yokurasirira dzimba dzenherera. Warasirira dzimba dzenherera natsuno zvako obuda pachena. Wanhu wakuramba chokwadi chiri pachena. Wamwe wakatsotsa wamwe ng'ombe zavo. Wamwe wakatsotsa wamwe mari. Wamwe wakatsotsa wana kuomberera wana nehweseri. Nasi wana wakubudirwa uri kudonha wachidedzera mazita avo. Munhu paaramba kuti aiwa ndoda kuisa peace order kumba kwangu musatsikeba kumba kwangu. Ngekuti wana wangu mamonya wangu gona ukana fani. Zvinobatsirei paumba pakazara mitupo nemitupo yewana. Zvino izvo nhena dzakadari zvidziro dzokera paumba muri kuti mbocho dzingosiya. Zvino dzikabarisa munodzipa mhosva. Nasi tuzukuru twawanda paumba kwanzi wana tete mulimbwa wakutopara ngozi dzekutuka wana tete aa. Matukirirwa upfambi hwewana. Saka muda kuti zvakagara pasi iwo wane wakadzi wachembedzana misoro yachena undobvalira namubhedhi uru. Ava ndiwo asingadi kugara muZimbabwe.
wada kugadzirirwa nani, wada kufambirwa nani. Nasi wana wakutaura zvikanzi muri kutifumura mumisha. Tida kuona karusimudza musoro wamwanga rusimudza musoro wakatofa panapa. Nyaya ngaibude pachena. Anorambe kupupura chokwadi sikireti yemusha kuti wapwere mugare zvakadini. Zvikanzi wana vari kundiwenga. Naibamba. Amunyari here. Ha? Kuye padare rakadai musha wakakure kudai panzvimbo yekudai makagadziritsa muri mukati memusha munoramba zvinhu zvamunoziya. Dare renyu rine gakawa, dare renyu rine nharo, zvinhu zvinozivikanwa. Handisi yokutanga kukubata ini. Pamwe ini ndingaitewo 4 kana 5 kusvikira wana wambotizira kumachechi zvashaya futi basa. Zvine zviminamato yacho hazvichambonzwi basa. Tetero zopinda ke mukati mematare zvikanzi sunungurawo mwana uyo dzinza rake ratakura kurema, raita urombwa, raita urasirirwana, raita ngozi dzashupa dzatekaira mukati memusha. Wana uda kuti wanamate zvikanzi mafumura musha. Chinamato chacho postori yange isingadiwa mukati memusha. Wana wakati tatikwenda postori tafumura musha. Machira watakura waratsa waita kahinimini. Ubatwa umwe wakuramba kuendesa mai. Papo ndo pade. Panzwe arumira sababa padareri ngauye padhuze titange kurongedzerana machi. John ndimi munozviziva zviri mumwoyomo. Baba munobirwa butsu here baba? Maziso ndio anoziva. Baba wana wakuita maaccident mune madhiraivha muchadhiraivha apanapa matsaona akupinda mukati memusha amusuzvionawo. Nasuno ichiri kundinetsa nekundishamisa kubereka aiwa kundoti nui mwana asi hawachaendi kumabasa zvamakaitawo ubanguwa yenyu imimi. Aya zvazvikorobo zvinondotenderera pamukowa kana chatobuda panze chiri unanikwa chikandopedza kuseri kwedoro ndozvakuita kuereka pamukowa. Itarugo ndikutaura nemisi kuti ndiri kuzwa musingandairika. Uri kungozwa wakanyarara takutaudzana. Muri kuona sei zviri kuita muri neumusha wenyu baba? Zvine zvamuri kuona musha uri kudaro sababa makarongawo lipi uye makaita sei? Makambogara pasere nepwere wanangu uyai kuno komani hambai toni zvamuni mipwere ndidzo dzakuenda pamberi mimodzoka kumasure. Andina mwana wati ambuya achitaura. Saka kana musina mwana ambuya achitaura nyaya zvino munodei pakati pebuwa rawa? Kana yakachizuya kwa ndikachizofonera nemama mutasa kuti uyai kune mwana unosvikeni. Mwana ndiye akafumura apwa akauya kwa mambo mutasa. Zvakabuda hapana kuzva. Ini ndiri baba mukuru kuti tinatse kujekesa mama. Pere ujeko kwa tsanangura iro tinozwa. Baba kuita baba mukuru handina basa nako bakani. Baba ndiani? Baba. Bambo munini, bambo mukuru, baba ndi baba. Hapana mwana wati auya ichitaura kuti baba waende neni zvakati zvikakabata. Saka imwimwe zvamai uya muimbo musawa mushaya madzenyu miona wana vari kuenda wachidzoka kuita pinduka unge bhazi raCAG radzika Honde Valley radzokera Harare ndiro futi Honde Valley Harare ndiro basi. Muri kuti musha wenyu rumira michere mimi baba. Zvinezvo wana vari kufamba wachikubata wana baba. Wotitaurirani? Auti mundudzo.
chilipo zvona baba takawanda uruda yako yachitaura kana waitya inini waenda kuna umwe baba uchitya kuna umwe baba unaenda kuna umwe baba zvino izvo matouya panapa wamwe wacho warutoramba kuuya kofamba newana shamwari dzako iwe dziri kutoramba iwe kuzoita kudaidzwa namambo mukomonongo arutaura kuti hamuna kukwana panapa wamwe watoramba kuuya kuoma kuita fanika musiko wembudzi ndakadaidza ndini kuti uya baba vavana vese vari apa ndafonerwa unoino ndi mambo Mutasa kuti uya ino kune mwana wauya ino zvino ini baba handisida kupedza nguva ba ndida kuti ndikusvitsirei masoko enyu mobva maenda momusvitsirawo umwe wenyu kuti hanzi nembwa yegorongozi muri kudya wana wenyu nhasi uno ichiri kundinetsa inini maona kuti chokwadi chapinda pachena pedze motore mwana mudoko momutendeke kumupa huro iyi kumupe jambwa nemunyama uyu akagara apa uyu uri pedyo neni uyu nhasi unoyu munoende kunotora ngozi yenyu yamakapara mouya moitigepa mwana matigepa mwana bva mati ngozi ndeyako zvino izvo iri yake wakaurayirepi baba ndikubvunzawo imimizve handina chendinoziva saka tauya kutsvaka zvetisikazivi kuti tizviswe tauya kuti tisake zvetisikazivi amuzviziva imimi ziya chii mwanangu dza mhepo dzakubhoira baba mbomira itarisana ineni ziya chii zve mwanangu tsarangura vanhu vese chimbomira taura neni kuno uku izve tambo dzine dzakupisa pamakagara apa pane moto nenge ndakuvhura mudhara unosvitsa zvinhu zviri pachena ngei Alright, ndida kumbokubvunzai. Kana dai kuri kuti iyeyo muri kumuti ndiye ane mhosva. Zvino anogadzirisa ega ere mhosva kana kuti imi mwana baba ndimi mungadai muri kumudhonza. Mwanangu une mhosva handizvo here? Pakuti. Zvino izvo muri kumurasirira imimi zvamakabata nemaoko enyu mukati ngekuti iwe wakaende kuyo kungodayo ndiwe une zviro zvanetse mumusha. Saka uyu kuenda kwake kungoda ndiko kuri kudzotsera wetsava wari kudzokera kuvarume ngoda yezuro. Itei kuti heka. Katidaira nekamusharukwa. Ndinodaira zvendisikazivi here. Ndikatodaira nezvendisikazivi. Ngoda yezuro. Ndati mune dare rengozi urunzwa asi pangozi iri mumusha ndatanga kutwiga baba ako umwe wake hana kuuya bamusharukwa bambo wemhuri jena ndebo urunzwa raramba kuita sei saka ndati ndisvitsire uyu kuti asvitsire umwe wake kuti hanzi nachiremba muri kuzviziva manzwa here ita kuti 1 chandirwadza ndechekuti pari kutorwa bvuri rengozi rouya ropiwa uyu wonzi ndiye muridzi wechii wengozi tawirirana here papa wanzwisisa ngozi iri panani iri ubve daubata bambo uri uko neuyu toisa hatipotsi ngozi baipa ngozi handikuuraye munhu here chiremba saka chinonzi ngozi wachiziva zvimwe hatizvizito saka tati tauya kutidutsira handisi kuramba beni koyo ukabata zvinhu zvakaipa mukadzi wako bva afa nenzira isiriyo bakati pazvauraya iwewe hako Maria shamwari yangu pabva wafa nenzira isiriyo haudzokere musha kana wakudzoka musha tinoita kuti chii wachi
Saka izvo vari kutema wana wadiki wachienda wasina mhosva bakungota ngekumonya muromo kuti chiyo achienda kuti bu foronondo tiri kuti vari kugona here. Saka ini ndikuti tetero zimusha wakasvipa wari kumhanya kuda kubvunza kuti ndiani asi ndanzi ana baba maoko akaita sei akasvipa kunyangwe asiripo baba maoko akasvipa asi uyu ari kutendekwa kunzi ndiwe une ngozi wakauraya vanhu kumagweja handiroba zvino munomuchenesa ega ere wana baba pasina pa ndikunyepa here kuti pandarira mutaurira kumagweja lomwana nhasi chaikwangati nhasi uri kutama ipopa ngoma akafirika saka ndikupotsa here pandiri kutaura nawe yekuti ndiri kunzwa izwi riri kutaura kuti uyu uri kunzi iwewe ndiwe wakauraya hama yako asi nyaya yechigweja ndapotsa tapotsa ndonyaya yarwadza musha wese yatokonya musha wese kusvikira zvinhu zviti nyanduwo saka ini ndambobvunzawo mubvunzo kubudirwa nemunhu imhosva here kana iri mhosva mari yaubva ndudzo kuti imhosva Rozi saka chisiri kuwarwadza baba nyakubara mwana chii ari kumzenga ndakadaidza baba kuti uya asi mimi munhu anesakire mbanje yonditi hambai kuchajovhichi muri kuti zviri nyore iri imini saka muda kuti ndiite sei manje ndonera matare emunhu asiripo bauri kuziva nyaya dzawo wari kuziva mhosva dzawo ndonera matare mwana atumirwa mhepo yasimuka waubva mwana woyo mwana wafatsa akati akamani pedzepo moswera muri kuskengana apa ari kudzoka futi mukati memusha nekuti ndimi manga maita utsotsi wamamaita muchiombera muchibata zvamama bata mabva kunyepera kuita kachiwanuka manga maita pedze kachiwanuko apana kuita 4 days mwana bhafa kachiwanuka kakaitwa sikireti kubvura kundo yako kuti ng'unu paumba kundopedzazvo bhokisi yakasara kuzosvika matotiza paumba Nanga iyoyo munhu achibva afa idi ndirunyapa here werambi havusunyepa idi rabhu yakaamba kwangu sekuru muraindi kudzi rabhu akaamba kwangu akati izvoni baba vakanga vaenda wakati chiko bani rabhi wakati kunonzi kuchigodora kupi ngai umwe ataure mapedza umotaura baba vakanga enda kunana shasedhire kubve mavhari kune ng'anga yanga iriyo hanzi wachibva vasvika bva vabatirwa zvawakabatirwa ikoko wachibva wanzi izvoni wari munzira kuuya ndo pawakabva wanzwa soko rekuti mwana aita sei afa asi uyu bani rabhuyu aitotipirwa namugirlfriend wababa wari kumozambique inini murwara ndonyaya ndakavengerwa kuti ndakati nhai baba inzwai sekuru nyaya iripo uyu bani rabhuyu akauya kumba kwangu akati zvoni mai guru chakandinetsa ndechekuti takaenda kumozambique nasekuru kumaditi umwe muprofita wekwamurara ati zvoni hande tinoona kuguwa kwababa munini kumozambique ndobva wasvika ikoko hanzi wakaita zvawakaita ubva wasvika kwakacherwa muti wakakasimwa paguwa muti iwoyo hanzi uyu muprofita ndobva ati zvoni muti wakasimwa ndiani uyu hanzi svika hazvina kubuda kunzi ndiani zvikanzi zvoni baba ndobva vanzi zvoni chifambai muende fanei kuenda musacheuka pakunzi fanei kuenda musacheuka ipapapa
baba mimi Rabui akasara nemuprofita uya ndamugirlfriend vari kuMozambique ngatiti ndamweni handidika saka anzobva hanzizvoni uyu Rabui bani rapindira kunyepere makandiuya mukandiudza mukati wakabva wati sekuru muprofita wakabva wati zvoni pane yese ndipanoti hanzi sekuru wakanzi baba wakanzi zvoni womberera uchisimudzira mwana wako kuti amuke aende kune munhu akaita sei akauraya munhu hanzi baba wakaramba kuramba kwawakaita baba ikoko uyu bani rapinda baba womberereka kuti mufaite sei amuke hanzi baba wakaramba handobva vazoti mwanangu uyu muprofita ndobva amumanikidza kati aiwa wombererai hanzi baba ndobva vazoti mwanangu ndiri kunzi ndiomberere kunzi akauraya munhu akaita zvimunhu ngaite sei muenda kwaari hanzi baba ndobva vanziro ndichifambai muende musacheuka baba ndobva famba bvaenda muprofita wakangoenda vachinzwazvona uyu amugirlfriend mbuya ava vari Mozambique ndobva vati mwana wangu hadiudiwa kunyepa takanga taenda kubhemavhari musi wazofa mwana wako mukoma wako takanga taenda kun'anga tiri kukutaura Rabui nokuti nyaya iyi tiri kuona kuti iri kutotenderera ende iri kutenderedza kuso saka bandino wakabva ubva kumusha kwagwiri ndobva wadzika musha kwangu kumusha kwedu kwahauna kwandikugarawo nemurume wangu ndobva wanditaurira baba wakauya baba kuya kwawakaita ndobva wasvika pamba pangu ndobva nababa kune sondo zvizoti nababa taiwirirana natezvara wangu ende vachotaura kuti kwamechironi ndiye muroora wangu kana kunogarako ndinenda kunogarako saka baba semunhu ndakasununguka kuna baba wangu iwo wangu akasununguka kwandiri waitaurawo zviri pamwoyo ndichitaurawo zviri pamwoyo saka iwo baba vakabva vachiti izvoni vataura nyaya yavo zvikanzi inini handidi kukunyeperai inini ndakagadzirwa ndakazogadzirwa kumashure kumunhu akanondiuraya hazviite seiva hazvindiurayi saka ndobva ndati zvikanzi ameno mwana wacho ndiwo anoita sei ndikati saka ndangoti baba vandati zvangunyara ndakaswera vakataura kuseri ndakaswera zvazviringoti pamwoyo kuti ndivabvunze takazoti tamba tamudining manheru tagara ndobva ndakazoti asi baba muromo wamataura inini wandinetsa nekuti baba zvakafanana vandatora mwana wangu mutedzana ndakavati ndiyo zvakafanana nekuti ndikuona munhu ari kuya nepfumo ada kundibaya ndobva ndatora mwana wangu kudaiwo anonzi auraya ndiani ndiye ndauraya mwana wangu zvanzi asori muromo ipapa varasvika kana mukaenda kunondibayisa asi hamundikwanise ndo zvandakutaurira ndo ndinoziva kuti richasvika sekuru ndakuudza sekuru tererai inzwai ndobva vatiswarako munyora ipapo paezvakashuwa ndakanga ndisati asaimirishavo asi zvinhu zvakazotondinetsawo kuti baba sekuruka ndezvekuti natezvaramubhepapo tezvaranga alright ndazvinzwa inini ndakanga ndakutaura pamusoro iyi nyaya yangu yandandiri kutaura inini ndanga ndiri padare rekuti kufa kwemufi akafa mushure mekunge panga paendwa kuchinyi kude pachena ndinatse kutaurira chaizvo zvinhu zviripo baba mafambire awakaita matauriro awakaita baba wachifamba baba wakafamba waine dambudziko ranga rasvika akati ndakafamba ndine dambudziko ranga rasvika panyama yake achienda kudaenda kundobatsirwa aenda kudaenda kundobatsirwa hasi saka munhu kombono rako akaita wakashaisha ndozochenda kobaya chii mwana wangu ndio matauriro wakadini wakaita saka isusu kana kuti tizoti zvazvakamira sei kana kuti zvakazvifundisa sei kana kuti munhu angatumira zviro zvanga zvawabata panyama yawo ndiyana muri kuzona ndiye akatitsanangurira iye kuti ndakaenda kwendakaenda wanangu ine zvinhu zvakazokuzvinetsa nemukadzi wangu asitaenda ikoko ndine zvinhu zvakandakabviswa saka inozoti zvinhu zvichibviswa munhu wakandibvunza chiti ko zvikaenda pawana wako dai ndakaziva ndakati ngazvidzoke kwezvabva ino ini handina kutaura sekudaro
ndo zvakaita Sakaramba kuya. Karamba kuya. zani kuita tega inini kuita inyaya yekuti inini dambudziko ranga riripo muri kuzwa here inini handishi kutaura padare nekuti mukoma wakafa newangu nyaya yakaitika nekuti zvinyaya iri pachena nekuti nyaya iri pachena chaichayo kuti zvinhu inini ndifambe panyaya mukoma wangu. Mukoma wangu inini afa. Baba akauya akati ngatifambe pamba. Asi baba ati ngatifambe. Wanhu vakakumba kwedu vakatirwisa isusu. Mukoma wangu afa pamasondo matatu. Muruzwa. Saka inini newaning'ina wangu isusu tagara tiri wadoko. Inini nditori mukuru, mukoma wangu wakafa ndiye anga ari mukuru. Saka kutaura kwese kwamuri kuita mine kwakuti imimi magara muchizviti muri right. Saka aisi mhosva. Nekuti tiri panyika Mwari ndiye anoziva chokwadi. Saka ndataura handimere maitaura kuti inini nyaya chindipai mukana manje zvamunoita muri kumba mobva maita ri padare here aiwa inini pamusoro iyi chimbonyarara izvi taonawo mafuta aya akudonhawo muri mugiraundi eminamato ekuti zvinhu zvinyatsokufutamisa manje mafuta aya hativhunduki baisi tinotoazora asi zvinongopangidze kuti zvibude pachena zvino maita basa right pamusoro iyi pane nyaya yangu inini pandanga ndati nyaya yangu nditeererei iwe naiwe shamari ita order wazwa mukada kuita zvisina basa reseba zvemafi yekumba kwenyu kana musina tsika kana unhu ndezvekumba kwenyu ari kufa ndimi akafirwa ndimi ari kufa futi ndimi saka musambotishainine nekufa ba nguva ino tingadeta kudzimba kwedu kutoona mwana matara ane runyararo rwautobhoekana nezvamuriita ndatobvisawo mwanhu apa handisi chiremba unotsvaga basa ba ina sinobatsira nyika mikozodo yenyu inogara iri mumitsoro iyi mode kuiitira mberi kwangu dzikamai ini ndanga ndakutaura dare rangu kuti inini ndaona mwana afa asi chandinetsa ndaona vanhu vanga vaenda kun'anga asi munhu aenda kun'anga achiwadzoka kubva kun'anga ndokubva aita zvaaita mwana ndokubva adini ndikunyepa here buwa ndopane nyaya yangu idzi irondedzero dzamazobuditsa henyu asi inini ndanga ndaribaya kuti pane munhu aende kun'anga asi aende kun'anga abate zvaabate nhasi uno uri kumzvenga padare pano apa haasi kupinde mudare rekuiba bambo emhuri zvino ndo pandiri kukubvunza iteetena mudhara kuti munhu anesakire mbanje anoenda here pamberi pemapurisa imimi hasha dzese dzamuri kukwidza muchigwautirana mega mega hadzishandi munhu wamunofanira kunge muri taura naye ari mzenga uriyo ndo kune problemu yakabaya hama yenyu mazwa here tese tiri pano mazwa here dziwe dzavhurwa here saka imimi chamuri kukengana muchiswera kunongedza ndechei uyu muri kuti akapinde pakuuraya hama papi iye munhu akaenda kugirlfriend wari 2 wega kun'anga yavo wakaita zvawakaita zvamusiruziwa imimi ndokudzokera ndokunorowa mukukutu ndokuenda saka chamuri kukengana imimi muri kukengana mukoma wangu anga 2 hours 3 hours munhu anga afa right chinzwa manje pane nhau yebarika iri kumba kwenyu zvino izomu ine nhau yebarika manje
nyangwe iye wamunoti bambo wenyu haachagoni kutonga barika, imimi ana ndimi makutonga barika. Saka imimi chimirai, manzwa muri ana mutundo chimirai wana, chipai uyu ne umwe wake jokirawo. Ini ndikupa chitsvare kuti utaurire umwe wako kuti ana chiremba makabaise mwana. Saka ndauya nenzeve dzangu dzidzi kuti ndizwe ndazwa ndotakura. Iri rakadzaura mwana ngerenyure maoko enyu. Ende dakukuudzai pachena kuti pautu wenyu hamubudi D by order bamakasvipa. Titore watatu ana baba. Ndati wakaita sei? Ndati wakaita sei? Ngekuti uyo shawara shashire netumachira twachanga china tomuko waine nezvirindo zvairinde musha pamusha painzi musabude nemoto panze usikuba shit man. Dzikazopundurwa miko idzi. Asi unotaura kuti ndinochembera masikati manheru ndinenge ndaja ndiperi bai. Saka imwimwi seana chitokumbirai kuti mambo watibatsire kutora uyo mega mumukwanisiba uyo ndi aiwa mirai kani munopa kuna mambo imimi nyararai iyo inyika ine zvombo hamuigoniba maita wafana. Mudenga yakagadzirira pasi yakagadzirira masaidi hamuikwanisiba matawatete kafai kana kurwara kurara pasi chaiko kuti B kuti uri kukonzwa werengai kuti kangani munitaurire kuzoti zvitange kunetsanetsa kuti akuti hapane mistake dhani longo pawanga wakuenda kuna Nyachide ndo pakaoporongwe Nyasingeni ndo papa kutange usekeseke. Asi pamwe pacho akagarisa anotaura kuti wakadzi makandipundura makapundura musha wangu panapa makapundura nyinyi lumbodzi makapundura kapya tukubvunza imi wana wacho zvimuriti ndaona muri he amunzi macho izvakuti makapundura musha wangu makapundura chamurumbodzi makapundura chi asi munondobva kuti nyaya iripo babanya akakanganisa akavharira dzimwe mbudzi mudanga dzimosiya kupi kunze bere rakusvika rakundike dziri kunze yowe aiwa mine ndigadzise musha ubatane anacho bva marwa shanja chabuda hapana Nyararai kati Nyararai wakomana. Tachidai maitonga nyaya dzenyu mega. Taurirai komana. Saka manje chandida kuti ndikuudzei wakomana. Apa problem yenyu ngeyekuti abereki yenyu paindoti mpembe mukomana. Mpembe mukomana. Mpembe mukomana. Zvino masoja akawandisa asina basa man. Basa pfungwa pana. Anorumbirirana. Kana izvozvi zvakazvitakura mukomana. Wachazvitakura mukomana. Ndinokutenda hangu ipapo matichenesera because nyaya yeshua yainetsa vainongedzwa navabereki vainongedzwa saka atokumbira kuti munyatsoiye wainongedzwa mai wedu warapa wainongedzwa Pamsoroi mhepo iri mumusha menyu iri kuda kutsvaga kuparadza musha. Asi kuparadza kwaichaita iri kuparadza nematare. Imhosva dzamakupera kukoromora mumusha menyu mune pfukwa. Asi pfukwa iyi haisi kuwana wadiki awaba. Yakatanga pana ana baba ipapapa. Watori nezvawakaitawo kuna amai awo. Zvino zvakaita kuna amai awo zvakuitwawo kuakadzi ani awo. Iwo futi akadzi acho aya ane kutaura kwaaiita kuna ana mbuya
aigona kutaura maningi achikangana kuziva kuti iwo kuswera mangwana anenge ambuyawo. Zvino pakatsika remberi reshure rotsikawo. Akatukawo zvana amwene pamberi. Aiwa ngatukwewo. Iri randinotaura harisina musvise. Ndinonyepa herere kutukwa kwevabereki naiwe mukomana wakagara kunze. Akatombochema wabereki kuti dai kubva matimwisa muteyo pauroyiwa munotipuma isu machemberi. Kubva dai matimwisa muteyo kana kuti chenesa. Aiwa rakafa rakadaro. Zvikanzi wafa wadini? Warowa. Zvikanzi waraiti sara mubereka nemuwande sejecha. Ndaenda ndakadaro ndiri muroyi. Dai ndakaita uroyi ndakakuryai chipedzai bereka nai muone. Auye murora mba uri muroyi mai. Mwana ndoti kule kule uri muroyi mai. Neva kule kule. Saka zvino dambudziko ngerani. Mukomana uyu ndianga ine dambudziko ndiakauya koripota nyaya yake. Saka ndatodongoziva dambudziko rake rinobata. Iyi nyaya yemushamenyu yamunofanira kugadzirisa iri pamusoro pemwana uyu. Nharo ndidzo dziri kukonzera kuti mwana uyu asatorerwe dambudziko rake richifambiswa nemwazvoba uyu ari apo. Vanhu vanopunguruza pachinhu chinonzi chigadzirwe chiri straight wanoona kunge anopenga. Izvozvi mamuchimupopotera kuti tabvisa mari. Hona, tazoti, hona, mamuri kumupopotera. Uyu ari apa uyu. Waunzirei nyaya kuno. Wadidini. Asi kuda kopedzana muri kumba muchikirikita namamwa mikozodo. Apa munonyengerana wakadzi futi. Saka musadaro. Dambudziko remwana rinogadzirwa imi maisa musoro pamwe. Tochirigadzisa tiri mukati memusha. Tagadzisa tiri mukati memusha. Nharo dzenyu idzi neupfutse gadzishandi chinhu. Zvoshuwa mwana une dambudziko. Zviri pachena. Asi harisi kubva kunze kana kuende biba riri mumisha. Wanzwa? Kana dai ndikarowa bhambo apa. Ririkopinde musha kuti fe. Wazwa? Kupuma mai kulipo, kupuma mbuya kulipo. Mwana waenda kunganga wabata zvinhu wauraise mwana. Mukomana akati handilali pasi kuda kumutsa kunyepere kumutsa so ruzive chokwadi. Nhasi bhambo rauye mumba. Saka yakati yega maziyo mazai ayo ndimi makauraya. Zazochema makauraya. Makauraya makauraya. Wecha wenyu makauraya. Rozi wakauraya. Wecha wawo wakauraya. Wega wakauraya. Bye bye. Famba zvakanaka Rozi. Chisimuka hako nemhuri yako. Baba, randinokupai chibatanidzai wana pamusoro. Mira. Chibatanidza wana mudhara. Udzikamise nyaya. Titsvage tsotsi rimwe iro. Tiribate. Ritori neutsotsi hwakawanda hwarinotamba. Umwe hwacho muchazoziva ararati d. Asi itsotsi. Asi uyu anoramba achirota baba iyeye paine zviri kuitika paari nababa iyeye zvakaita so. Asi chanondinetsa mukati mematare angu ndakanyarara kudai ndiri kunzi mwana uyu ndouya uyu kune hondo yevanhu vasiri kurara pakumba kwenyu. Kumba kwenyu hakusi kurarika. Asi inini imwe nyaya manji yandandiri kuti ndinonyararawo pachikuru. Wanasikana. Wanasikana wari kurota vachirara nana baba. Nyaya iyi yanetsa kumba kwenyu. Wana baba wacho kuda kuti wataurirwe zvanetsa. Kuwarora muri kupinda, kuwana muri kupinda. Zvino
magetsi acho wakomana kuwanakomana wabva wabatwa misana iyi mira icho chakagara uko icho chiri apo icho machisiya dhakwa becho apecho kuposa ndikunyepa here hombarume pakudini seguru mumba Kuitika seguru kukumbiro warinyenga wakatewa kurudzi vedu dzita redu warinyenga wakatewa pamsoroi handina kumboramba kuti ndikuudzei asi zvinoita ndakumba kwenyu mondinyengererawo ndakumba kwenyu ngendaa munozopushana mumotikari mukadonhedzana ngekuti mwakatorongedze kufamba kwenyu ndinakupabatsiridzo uripi uya padhuza ndiri kuda gwenya mbira sekuri mimi ngobudisa ibadzi ari kuita Alright. Ngomira sama. Nyararai. Pamsoro ichi. Aiwa makupedza nguwa manje. nguva yakupera kune vamwe vatada kupinda. Alright pamsoro. Aiwa zvechinyararai dzikisai maoko ndimbotaurira. Kana nyika ikaramba. Kana nyika ikaramba. Ona Shamwari, nyaya iri kudzima mechisika haisi padikiba, asi mutombo wakabatwa nemadzibambo. Iwo aifanire kwazvo pamusoro peupenyu. Hai, hazvisi kutekaira kwauri iwe wegaba. Hai, ari kutekaira kwakawanda. Asi uyu ndichamupa mutombo wekuti mechisi yedu ipfute zvakanaka. Anode kubatsirwa ngendaa chiwanhu chingopedzwa ngechiwanhu. Mungaise yenyu nhombo aivhuriwe magetsi ari apa. Ngekuti mingirye yacho yanga iri kumatare eraki nemusha kuti zvinhu zvimire zvakanaka ndiite raki nemuchiso wakanaka ende nguva yangu ndenzi haikona kutaura ukachembera warudza kana muverise bhenoya naye ndichakubatsira uri ukyako kuti ndikamupa mushonga yemusana yowe uda kubatsirwa kumadzibaba alright usanetseke bamanje noenda kurwidzi
iye anoenda kubizi wanzwa ona mudzi unenge uri mumvura ane ujamba ndizvo kuenda uko andizvo kana ujamba anochera mvura negotsi kumhiri kwerwi kumushure kwemudzi kuya ochera mvura yacho ozomutowa iwewe unoisa sauti imwe womutowa mazuva manomwe imwe yacho obvamwe achambovhurika andizvoba pane 272 kutaura kwechikuru sweet sasobvutirane sweet bye Pamsoro neine unaona amona ne preto sata Chirongana imimi handiti ndakupai pane dambudziko ndizvo ndauda kuti muchironga iri dzinza iri kai maikani aiwa rakaita kumwambanje kumakadeni kwadziriko kana ndati chironganai kuita kuti nyaya iyi ibatsirwe nekuti uyo mufi uyo arudzungaira ari mukati memusha ndizvoka zvokuchatinongedzana nekutukana isai pasaidi chirongai dare rekuti nitekaire kuya mushamani enyu ndogadzirisa zvose zviwasikana vati vagezese ava zviende kuvarume mupiwe ng'ombe murye ng'ombe handizvoka tinoenda kumabhoridhi tonere mari awa ndingawati wafanira kubatsirwa ndizvoka unoona mukomana uyu wanoda kupiwa mushonga wekupfungaidza uya awa woenda wopfungaidza asi zvawachaita manje wanobata tsito kana wapedza kupfungaidza wapedza wanozotora tsito wodedzera zita remufi orikanda negotsi so tigara kumarinda nyaya yekuti kuita sei togadzirisa zvinoita zvakanaka wakasagadzirisa badare remufiri wachaherereka naro nokuti wakamumutsa uku apa abayiwa futi nezvinhu zvemumusha wanoita order havasati vanjengurana vachanyatsonjengurana futi iye mufi wacho anga ane nharo futi moto unotwabvisa mari unoti imari yandingagarire kamari ndiri kukumbirawo chihambai munoona uyu endai kumota inini ndechinoda kukumbira